So guys, this is what happened. Pane mwana aive grade 7 aine 13 years kwamutare kuManicaland. So mwana uyu akabuda something like kumazuva rovira aine mukomana wachona is around 15 years old. So vana ava vakabuda, but vana ava vabuda akasiya tumwe twaigara natwo pamba. So amai vacho akasvika pakudzoka, mwana uya asina kudzoka pamba. So when the mother asked, I think pakupindurana nepakutaurirana paipai hawana nyatsotaurana zvakanaka, and semubereki I think vakapopotawo. So mwana uyu didn't like maybe mapopotero amai. So what happened is amai vacho pavakazopinda mumba vakanzwa piritsi regonzo richinhuhwa. Pavakamukonfranda ndopaakabva ataura kuti ndamwa mushonga. So pavakazomhanya naye kuchipatara nevanhu vecommunity, mande zvakazomukurira, and then this child passed away, Maxine, and she succumbed ku ma-effects emushonga akanga aita sei anwa. So it's a very difficult time. Nguva yatikurarama inonetsa. Vana vacho sometimes they are rushing into things and we try to protect them, but dzimwe nguva maybe maprotector atinovaita havama-accept, havama-appreciate, and also sevana haanzwise risk yezvinhu zvaanenge ari, because as a parent handigoni kungoti mwana wangu musikana ane 13 years auya mumba na 8 p.m. half past 8 p.m. to 9 and then ndongonyarara or ndongotolerata. Somehow I have to try and communicate, and it's better to try than kusatomboedza waedza zvachose. So it's a very difficult situation. Tongoti Mwari anyaradza amai. It also serves as a lesson kune vamwe vake. Tinavo vana vari kukura, they also have to know kuti if you decide to take your own life, anoita loss hombe ndimai vako. Izvozvi mukomana yeye uyu afa, mukomana yeye is going to get married and life yake ichaita go on, because haana loss yaaita. You were just a part of his history yekuzongoti ndakambodano neaka ndikadano neaka. So guys, take care. Tichingoramba chingonamatiro vana vedu kuti Mwari avachengete.